Regai ndikutendei manheru ano panyasha dzokusanganiswa nyama nomweya zviri pamwe chete. Ndine nyaya yandiri kuda kushare nemi paplatform ino. Manheru ano Mwari vekudenga achitiitira zvakanaka. Bhaibheri shoko raMwari rinotsanangura zvakanaka pamusoro pemukadzi wainzi Hana. Zvekare rinotsanangura zvakanaka pamusoro pemukadzi wainzi Sara, richitsanangura zvekare pamusoro pemurume wainzi Daniel. Bhaibheri shoko raMwari rotsanangura zvakanaka pamusoro petsika yaMwari yekuita seanononotsa zvinhu paupenyu hwevanhu, zvoita sekunge Mwari asina hanya navanhu vake, but iri tsika yake kuita seanononoka zvisingarevi kuti unoramba. Manheru ano ndaiteedza nyaya yomudzimai wainzi Sara, bva ndaona kuti wakararama kwamakore akawanda kusvika asvika pakusarudzira murume wake, muranda wake wainzi Haga. Bhaibheri shoko raMwari rotsanangura zvekare pamusoro pemurandakadzi wainzi Hana, uyo wakatsekwa nekuda kwenguva yakareba usina mwana. Zvoita sekunge Mwari anovarairwa kana unokanganwa pamusoro peavanoda kumuitira zvakanaka, but pandazoona kuti kana Mwari itsika yake kuti kana achiita seanononotsa zvinhu zvinoita sekunge akukanganwa. But rega ndikutaurire mumwe munhu manheru ano, kana Mwari achiita seakanganwa, kana Mwari achiita seakanyarara, hazvirevi kuti zvinhu zvake hazviitike, hazvirevi kuti zvakataurwa sezviprofita zvinoregera kuitika. But nyaya yandati ndikuudze manheru ano, musoro wangu weshoko ndaupa uchiti delay doesn't mean denial. Kana Mwari vakaita sevari kunonotsa zvinhu, hazvirevi kuti zvinhu zvaramba. Tinoziva kuti tine vakawanda vari muplatform ino vanonokerwa namabhizinesi avo, vanoona kunge kafambiro kemarriage kari kunonoka, vanoona kunge kamuitiro kari kuita life zvine speed yavasiri kutarisira. But ndauya neword of encouragement, ndati nditaurire mumwe munhu manheru ano kuti delay doesn't mean denial. Kana Mwari vari kumusoro kudenga vaine tafura yavakagadzira towards your life, whether the devil likes it or not, hazvina basa nenguva ichatorwa. Ndati ndikusimbise manheru ano, ndati ndikusimbise ndichiti delay doesn't mean denial. Kana Mwari apronounce a blessing pamusoro peupenyu hwako, hazvina basa nevanokugara matare, hazvina basa nevanopikisana newe. Delay doesn't mean denial. Ndine munhu wandinaye here manheru ano. Bhaibheri shoko raMwari rinotsanangura zvakanaka pamusoro petype yeprayer inorohwa nemukadzi anonzi Hana, yakakonzera kuti muprista Eli asiya ataura ropafadzo paupenyu hwake. Manheru ano ndati ndikutaurire kuti pane type yeprayer yaunofanira kusimudza inoreva kuti une tariro nekuda kwekuti zvanonoka hazvina kuramba. Chinopa chete munhu tarisiro kana hope yekuti zvinoita ndemunhu anonzwisisa kaoparetero kanoita Mwari, kuti kana Mwari vachiita sevanononoka hazvireve kuti vatoramba. Inzwa unzwe inondiitira, vakati vaseka Hana ivo zvavo wanaPenina aita nguva yakareba asina mwana, but teerera unzwe manheru ano, yakati yakwana nguva yokuti Mwari azviratidze. Pakabatwa mwana mukomana akazove muprofita aizodza madzimambo. Pane imwe Mwari inoita kunge Mwari vari kunonotsa. Ndati pane imwe Mwari inoita kunge Mwari vainonotsa, but ine chinangwa chakanaka. Mwari vanosiya nhamo ichienda pabetter platform, voita sevanononoka, voita sevakanganwa. Asi ndati ndikutaurire manheru ano kuti delay doesn't mean denial.
angaite seanononoka, but kana zobatika unochibata chete gore rino. Ndati kana nguva yakwana unochibata chete gore rino. Ndati kana paine vaidhileya wakuchibata chete gore rino. Ndati tarisa uone mukadzi wainzi Sara wakatora makore namakore uchigara nomurume wakadhiklewa baba vemarudzi, but hapana taibatika kwamakore akawanda. Rega ndikuteurire manheru ano, ndati rega ndikutaurire, kana Mwari achiita seakanyarara hazvirei kuti anonoka. Ndati kana Mwari achiita seanonoka hazvirei kuti akanganwa. Rega nditaurire munhu manheru ano kuti delay it doesn't mean denial. Ndati Penina akamuona Hana akabata mwana mumaoko. Ndati Penina akamuona akabata mwana mumaoko Hana. Ndati gore rino, ndati mwedzi uno usati wapera, December asati asvika, vana Penina vari kuupenyu hwako unotichatirwa gore rino. Ndati December asati apera, vana Penina vakatarisa variko kuupenyu hwako unotsata iwewe gore rino. Ndati teerera unzwe vana Haga variko, ndati teerera unzwe Sara muplatforma, vana Haga variko, but gore rino unotibatira Isaac mumaoko, unotibatira Isaac kubizinesa, Isaac kumarriage, Isaac kuutano. Ndati unorangaririka chete iwewe gore rino. Message yangu yamanheru ano ndeyekuti delay it doesn't mean denial. Akaita Mwari sekunga akanyarara, akaita kunge Mwari sekunga ari kunonoka, hazvirei kuti akanganwa. Mwari vekudenga vakuropafadzei. Ndangoya ndichikusimbisa manheru ano muplatform ino, ndichikusimbisa ndichiti delay it doesn't mean denial. Kana zvikaita sezvinononoka, either pautano, either pamarriage, either pabusiness, either panyaya yekuroorwa vayuta, either on which platform, it doesn't mean denial. Hazvireve kuti zvaramba. Keep on pressing toward the mark in the mighty name of Jesus I pray. Amen.